Kama best ni ayenyu ye bethi mam ne makuru mangani musina bethi zvakafamba sei ndingati ndanga ndani 17 years musina bethi ndakazokwanisa kutora ndani 18 years zvaizvizvi zvakakonzereswa nekunge ndichienda kunotaura nana baba kumusha nekuti ndaigara kwagogo saka ndaenda kunotaura nana baba parizvaisa buda nenyaya yekuti vaiti chitu pavana kadri muchato havana death certificate havana saka ndopo vaiti hatikwanisi kuti tikuturesi nenyaya yekuti ukaenda kuwataainotorera mabhethi kwacho vanoti tinoda madetails wayo ese saka aisavapo ese iwayo saka imi zvakaukanganisa ichii muupenyu hwenyu zvekushaya bhethi ya tingati kumachallenges akanditadzisa kuita zvimwe zvinhu zvakaita sepachikoro unoona kunge uchinzi kumasports tipe bhethi certificate haukwanisi kuparticipata kana usina madhokumenzi akaita seiwayo makazobatsirwa sei nemakabatsirwa nani ndakazokwanisa kuti ndinyorerwe tsamba naheadmaster wangu pachikoro pamutasi kubva ndapiwa tsamba yekwasabhu wangu kubva ndazonoona mukoma sewitness unoziva kuti ndiri mwana wakarashamira kubva ndatora gogo kubva taenda kubhuyera